umwe ushamwari uri made in China mai maketen vazotukana namai tete vati siyana neni ndaneta newe. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Cat mother varamba vongopusha mai maketen vasvika pakuneta nazvo vakati aiwa inini handisirini ndiri kunyengera Wasu kuti asiyane newe. Actually Wasu was spotted ana Patricia Jack vachiti welcome to Bitterness family Wasu zvichibva zvarwadza mai tete. Later on mai maketen vakaenda naWasu kuCyprus zvichibva zvaratidza kuti since Wasu ava kuBitterness family zvinorevawo kuti mai maketen vavewo kuBitterness family. Izvi zvinoita kuti zvaita kuti marelationships avo astraineke. Saka varamba votuma Tom Jones kuti ave iye anotukana namai maketen. It was very clear from the way Tom Jones was speaking kuti atumwa ari kuti iye munhu akaripota Feli pa-airport ndi mai maketen because she was the only one with all those details. Vapedza ipapo ndivo vakareleasa mapictures luggage yamai tete uye ndivo vakakonzeresa kuti paitike ban kuna mai tete. Mai maketen vari kuti ivo why now ini ndakaburitsa dzimwe mari dzangu kuti mai tete vabude mujere. So nyaya yacho yaramba yongoenderera mberi for the past 3-4 days pachingoitwa malive every time, and mai maketen had decided kuti varambe vakanyarara. Chinhu chanyanyoshamisa vanhu ndechekuti why Tom Jones aramba akuita hasha akatanga kutuka mai maketen nezvinonyadzisa ndokuzovati inyoka nekuti vanonyepedzera kufarira cat mother but ivo vane zvakawanda zvavanoita. So mai maketen vazoresponda vakati aiwa Feli chiregedza kuramba uchindinyon'onya because I know a lot about you. Ndikazviburitsa izvezvi zvinhu zvacho hazvizofambi zvakanaka. Decision yaWasu yekuenda kuCyprus anga adaniwa nabride and groom ikoko and ndo vakagadzira mapepa ake ekuti afambe. Wasu aifanira kunobatsirawo kuita makeup ikoko, which is a good thing. Kana warumura munhu akadecide kuenda out kunoshanda mari yake, you are actually supposed to be happy for that person kuti at least ari kuita something about his life as well. Vazoti kuna Tom Jones vedu weka kuno kumansion hakudiwi noise zvachose. Chiregera kudaro noise ndeye ikoko kumkuku kwenyu kwamunogara. Isusu kuno kwedu tibatsireiwo hatizi vanhu venoise. So izvi zvafadza vana Ketina, vana Queen of Peace, vanhu vese vabva vauya to side with mai maketen vakati yes we are behind you. Taneta nekubhuliwa naFelisters and iwewe ndiwe wega wanga wasara uri shamwari yake that is very close. Kubva kwaWasu kuri kunzi mai maketen vane ruoko but mai maketen vari kuti aiwa ini handina ruoko panyaya iyi. So the more she tries to explain the more she looks very guilty. Saka vana Ketina vari kuti aiwa iwewe chirega kuramba uchizvi-explaina, you don't owe her anything. She's actually the one who owes you. Queen of Peace vatokomenta vakati true. Mai mention ngavangouya kuBitterness vabude mumarounds mutumarounds twegossip. Uya tikudzidzise kubuda pachena worega kutenga love kuita kutsvinyidzira kutsvinyirwa nemunhu asina kana basa for why naimemo. Anyway wadzidza hako, now remove yourself from the international thief usiyane naye. Vamwe ndo vari kuti vedwe justice for mai maketen and Wasu. Tom Jones nakamuchacha havana simba pamusoro peupenyu hwavo. You guys are adults, you guys are individuals, you can choose to be whoever you want. Kana pane business opportunity hamungaregiri chienda because kuenda supposed ranga wana lawyer that in a way. is a good Lawyer thing. yacho Okay, so because this is a business and also Wasu came has to to travel travel to sakatanga Cyprus. kuti rine basa reconvention yacho iyoyo. Vakirai baba venyu kumusha uko vari kugara mumatangwena mukomboni munofunga kuti hatizivi here personal life yenyu nayamai. Vamwe vakati imimi she's better than you vanhu vari panapa vese and naket mother venyu because she
works very hard, she is talented, vanogadzira maketeni avo and havana kusimuka nekutsikirira vanhu. So every single day kuri kunzi kamuchachilo haushayi here basa, or actually ndo basa rako rekuswera uchibhula vamwe vana. Iko zvino waneta nekubhula vana Ketina waona kuti ihofi chaidzo havachavhunduki, wakuti beta uchingodhila nevanhu vari mukati. But the problem is hausi kukwanisa kungotaura straight away kuti my marketing this and that. Why uchitsvaka umwe munhu kuti akuitire network yako, kunyanya iye Tom Jones? Vamwe ndovati Tom Jones uri munhurume, why uchipindira nyaya dzevakadzi? Wapedza ipapo unozora Feliglo uri munhurume, imwe yacho uchiita kundonyera mundebvu. Wapedza ipapo uri busy kutukana nana Gurundoro nana Taiti kuti ingochani chino zvauri kuita izvozvo zvokuswera uchigosipa, vamwe vachitsvaka mabasa vachidii sevanhurume, vachinopenda vachiplasta, iwewe uri busy nezvinhu zvisina kana maturo. Okay, vamwe vari kuti imi tatoneta isusu nhasi taswererofambira nyaya yekwanyati, chitiregai nekuti hatichadi taneta. Okay, so pazongouyawo umwe akati vedu weka ndiri kuziva kuti nyaya yatiri kutaura nezvayo panapa ndeyamaketeni, asi ndangotiwo ndibve ndachingohakira panyaya iyoyo. Ndiri kuti chero zvikaita sei vanhu vekwanyati musatore help kubva kuna maitete. Zvese zvavanobata zvinoora, zviri pavari zvakavabata nesimba uye zvine nharo. Hapana relationship yavakaita yakazombopera mushe, kutoti kunototi kuchemwe uye inotoita hondo. Sezvamuri kungoona pana mai maketeni ava vanga vachitoshamaridzana zvokudaro zvokuti mai maketeni vakatobvisa dzimwe mari dzavo kuti maitete vabude mujere, asi nhasi ndivo vaipa. Munotukisa dzinza renyu rese zvese nevabereki. That woman is bad news. She is destructive. Accepting any help kubva kwavari ndo kutopera kwenyu. Tambirai kure nemukadzi uya, munonyura, munomuka makaitirwa live muchishurwa one day zvokuti munopererwa. Asi munhu ari right wekuti munoda muupenyu hwenyu, please do not get involved with it, otherwise munenge matoita dhiri risina revhesi, kutengesa kapu yeropa renyu chaiko. Maproblems haazombofi akapera mulife menyu. Hakusi kutuka hangu, asi ndiri kungotaura kuti ndo zvavangoriwo zvavo. Chese chavabata chatoora, ruvengo rwavo haruzomboperi. You don't need to drink from every cup that's presented to you. Zvimwe rambaiwo, hakusi kutuka but ichokwadi. Iyi ichenjedzo. Nyati family, please discern. Please musatore maoffer ari kubva kuna mai ava, nekuti imi ngodzidzai from a relationship namai maketeni. Do leave your comments on what you think about this advice.